vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine nyaya yandiinayo ndichidawo advice on behalf of my family, my extended family, nekuti tose tiri kuno kumhiri kwemakungwa mukomanashi, but because of some circumstances we were forced to return back home. So my grandfather was said kuti he came from Malawi, uye zvekare ndokubva vachizoroorana nagogo vainge vachibvawo kuZambia. So in essence muzimu hatitorina hama. As we are here kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa, please musazoudza vanhu kuti tiri kupi, chingoti kumhiri kwemakungwa. So as we are here mukoma, titori kadzinza kedu takatokwana kudai, because we do not know where our grandfather came from exactly. Kumalawi zvekare nagogo hatizivi kuti kuZambia vainge vachibva nechekupi, vakangosanganawo muzimu. So zvakazoitika ndezvekuti my grandparents, they had 2 sons in which my father was the oldest, and then vaiva nemunin'ina wavo. So bamunini ava zvinonzi vaiva munhu aigara achingodenana nevanhu kana ari kudoro, because ainge achitemba nababa vangu, because baba vangu hanzi vaita sekunge vainge vakatemererwa nyora dzemangoromera. Nerimwe zuva bamunini hanzi vakazorovana nerimwe hure, saka hure riya rakabva razoenda rikabva razonohaya vamwe varume avo vainzi vaitoita zvekuba kunyange motikari. Saka vakabva vachizotanga kutsvaka bamunini vachiti vainge vachitoda kutovaponda bamunini ava. Then ndipo apo bamunini pavakachizotanga kurwa navo varume vaya, baba vakabva vazopindirawo munyaya yacho. Then baba vangu vanonzi vakabva vazoburitsa banga, vakabva vazobaya umwe wacho kumusana, ndokubva atanga kumhanya, but hanzi aimhanya achiita zvekudzedzereka achidonha. Baba vangu nabamunini zvinonzi vakabva vazomutora murume uya vachiita sekunge vainge vachida kuenda naye kuchipatara, asi vari vaviri kudaro vainge vatobatwa nemweya wehumhondi. Vakamutora murume uya ndokubva vazoenda naye musango, vakabva vanomuuraya. Mushure mekunge vamuuraya murume uya, hanzi vainge vaine tambo uye zvekare newaya yavainge vainayo, ndokubva vazomusungirira mumuti murume uya kuti zvinge zvichizoita sekunge ainge akomita suicide. Zvadaro vakabva vamusiya musango imomo. Then vakabva vachizosungwa nemapurisa, asi nekuda kwekuti mumhuri mainge magara muine mari, saka vakabva vachizoita zvekutenga maloya jaji zvekare nemapurisa ainge achizifambira nyaya dzacho. Saka nyaya yacho hakuna kana kwayakamboenda, zvakangonzi munhu ainge akakomita suicide. So ndipo apo vakabva vachizotiza ndokubva vazouya kuno kumhiri kwemakungwa, nesuwo tichizovatevera, the whole extended family. But mukomanashi, kubva zvatakauya kunoko, kana ndikakuudzai kuti vana vose vabamunini vari 4 vakapera kufa, they all died in horrific car crashes mukoma. Vose vakafa vasati vava nevana. Now we are the only ones that are remaining. So mushure mekunge taona kuti tiri kupera, ndipo apo patakazotaura nevamwe sekuru vatori nemukurumbira. Takataura navo tikatovati, sekuru, isu hatidi hedu kuti tinge tichikutambisirai nguva yenyu. Isusu nyaya yedu yakamira sekudai. Madzibaba edu akaponda munhu, saka mweya wengozi ndo uri kutinetsa, watishupa mweya uyu, hatizivi kuti munokwanisa kutibatsira sei. Saka vakabva vati nyaya iyi vazukuru inoda kuti munge muchitouya kunoku, sezvo muri kuti kuZimbabwe hamusisina kana hama, imi kana mukakwanisa kuuya kuno, then tichapinda mumatare ndobva ndavhura dare renyu. Asi zivai kuti kana ndagara ndavhura dare renyu, rinenge rava kufanira kuti ringe richizovharwa, nekuti kana rikazongosiyiwa risina kuvharwa, dare iroro rinokwanisa kuzokupidigurai mose. So mukomanashi, ndipo apo patakabva
takazodzokera kuZim sezvo tainge takangoudzwa kuti mari yainge ichidiwa kuita zvose hanzi 4,000 yainge ichazokwana, saka kwatiri yainge isimbori mari yakawanda. Then takazoti tasvika tainge tichitogara kumba kwavo ivo sekuru vaya, but mukomanashi havana kuzovhara dare riya, saka vakatipa mamwe manecklace awa avakatipa. Vakatiti munhu unofanira kungogara wakapfeka necklace iyoyo, asi kana kuri kunzi kana uri panzvimbo yekuti unenge usingakwanisi kuipfeka necklace iyoyo, unoibvisa ubva wazoiisa muhomwe dzako. Hanzi manecklace avakatipa ndio anotichengetedza kubva kumweya wengozi. Zvino mukomanashi, ipapo hangu ndinoda kuvatenda nekuti zvimwe zvataimbopota tichisangana nazvo, aiwa matambudziko iwawo akapera, because inini ndine mwana wangu musikana, my first born, aitombopota achitorasika njere kutopenga chaiko. Iyewo akapiwa necklace yake zvekuti tikatomurakidza mamwe mavideos ake ekare apo paainge achiri serious nekupenga, anotoramba ototi handisirini zvimwe kuda, it is my twin sister. Mukomanashi, I can say kuti vakatibatsira sekuru ava, but isuwo tichibva kumusha hatina kana kumbozvisa musoro kuti sekuru vaya tichitanga kupinda mumatare. Chekutanga chavakataura ndechekuti dare iri ndava kurivhura vazukuru, ndorivhura here, nekuti kunovhura kwandichaita dare iri kuchakoka imwe mhepo dzinenge dzakasiyana-siyana, dzimwe dzinokwanisa kuzokupidigurai. Mune shuwa here kuti mandipa mvumiro yekuti ndinge ndichivhura dare iri? Sevanhu vainge vachida kubatsirwa, takabva tangoti mvurai zvenyu dare racho, kana matibatsira tozokupai mvumiro yekuti munge muchirivhara dare iri. Saka ivo sezvo vainge vakangoti chaja mari iyo yatakauya nayo, takangofungidzira kuti ndipo zvekare painge paine mari yekuzopendera dare, but tainge tisina kuziva kuti kutopendera kwacho kwematare mukomanashi kunotodhura than kuvhura dare racho. Saka ndoda kubvunzawo kubva kune vamwe vanoitawo zvichivanhu kuti zviriko here izvozvo kuti pakunopenderwa kwedare remumusha nyanga inobva yachaja mari yakawanda kudaro. Mukomanashi, you won't believe, but mari iyo yatakazochajiwa navo sekuru ava inokwana iyo kuita 32,000 pounds. Ndiyo mari yavari kuti vanoda kuti vange vachipendera dare iri remumusha. Endi zvechokwadi mukoma, sezvavakataura sekuru vaya kuti dare iri kana mukasaripendera rinokupidigurai mose. Ndakatoona chipoko chake murume uyu. Mukoma, nerimwe zuva ndainge ndigere zvangu pacouch ndiri busy ndichishanda palaptop yangu, so ndakabva ndazodzima malights ose, because that is what I usually do when I am working overnight. Ndinodzima malights ose and dim even the brightness on my laptop. Ndakati ndiri busy kudaro ndichishanda, maybe it was somewhere around kuma 3 am, ndipo apo pandakangonzwa sekunge pamusoro pemba pane chinhu chakabhururuka chichinomhara. Ndakatonzwa kuti chinhu ichi chairatidza kuti chaiva nemamwe mazipapiro ainge akakura nekuda kwenoise yandakanzwa. Ndakati ndanzwa chinhu icho chakati jidhi pamusoro pemba, ndipo pandakabva ndachizonzwa kuti murumu ndainge ndiri mainge motonhora mukomanashi. Ndakati kochii chava kuda kuitika? Kuti ndike ndichisimuka ndakabva ndangonzwa ndichiperezeka. Mukomanashi, mainge muine rima zvavo, but kubva pandakanzwa saundi iyoyo murumu ndainge ndiri makaita rimwe rima rainge rakapetwa runokwana kuita kana 5 times the darkness that we all normally know. Mukomanashi, ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa munhu akataura neni, but kuti nditi akati kudii handina kukwanisa kunyatsokunzwisisa. Saka ndo pandakabva ndazoona zvekare munhu ainge akamira nechekudhoo. Ndakabva ndati ndianiko, thinking kuti maybe it is my wife because she loves to play pranks on me. Munhu uya akabva angoti ndini ndakapondwa nababa vako.
gore rino muchandiguta chete. Ndokubva anyangarika. Immediately ndakabva ndafonera sekuru vaya ndikabva ndavaudza kuti ndaike ndaona chipoko chemurume uyo akapondewa nababa vangu nemunin'ina wavo. N'anga iya yakabva yanditi, muri kufanira kuti munge muchitumidzira mari iya. Kunyange mukaitumidzira mari iyi pashoma nepashoma, neniwo pose pamunenge matumidzira mari ndichaita zvinoita kuti musazoramba muchingosangana nazvo zvipoko nazvo zvedzimudzangara, nekuti kune zvimwe zvichiri kuuya. We are scared as a family mukoma. Wherever we go to tinongofamba tiri pamwe chete. Nyaya yavapo yava yekuti kana zvikanzi tafa tinofanira kuti tese tichinge tichingofa musi iwoyo than kuti umwe unofa vamwe vozosara. Mukomanachi, the pain will be just too much. We have experienced pain as a family. Handiziviwo kana kuine vanokwanisa kutibatsira nedzimwe nzira, uye zvekare zvatakaitwa nen'anga iyi zvinotendedzwa here nemutemo wezinata. Kune chinonzi kuvhura nekupendera matare here, uchizochaja mari yakawanda kudaro. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Sekuru vafunga parefu, ngotomuziva kuti uchitongopiwa mari yako maybe vane something chavari kuda kutenga, saka vafunga parefu sekuru. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, kune avo vanenge vaine ruzivo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi henyu mukoma Nashi, chitupa changu vigai. Ndanzwa imwe nyaya yemurume anga aine history vanhukadzi vekuZimbabwe kuti vari after money. Inini I am a hard working lady. Ndakasiyana nemurume after ndashungurudzwa namai vake muroyi, ndikazovafumura kuvabatikidza kwese kwandaiita nenyaya dzavo dzavaindichikidzira nadzo. Ndine vana 2, they are still going to school. Dambudziko rangu ndiri kushaya angandibetsera madivorce papers. Yatova advantage yaex-husband kuti acharamba ari pedyo neni until ndamupa madivorce papers, ende ari kuziva kuti handikwanise kumawana nyore since amai vake vakauya kuzonyepedzera kunoona my second born kuno kuSA. Handina kuzokwanisawo kuona sent rekubuda muno ndichiendawo kumusha. Vana zvese ndozvionera ndiri ndega. Brother vanga vachiti vazoona mugananian zvikakona, ngavaedzewo ini, nekuti since handisati ndakaita hanya nemari yemunhu ndinozvishandira yangu. Ndasvika pakusiyana nemurume ndisingazivi senti rake. My wish ndeyekuti ndibude muno ndikaitawo course yeCOS this year. Nanhasi handisati ndawana nzvimbo yepractical nenyaya yekushanda double shift. Handisi hangu muZimbabwean asi ndiri permanent resident. My health is very good, HIV negative. Nyaya yangu haisi yekunyepa. Mwari akandinzwira nyasha, chatoita kuti ibude pana bhozho mhuri yose yeZimbabwe izvinzwire. Ndini hangu ndakasarudza kubuda mumarriage mumhuri yeurombwa since 10 years ago. Ex amwene wangu vatiza pavakashanya kuno, ndakavabatikidza ka2 kese pakati peusiku. For now haidi chitupa nekuti ndataura zvamukoma vandati hatisi tese vanhukadzi vari after money. Kana vazokundikana havo nemugananian wavo, he can try me. 10 years no kusangana nemunhurume. I just tried to date another man but ndakaona kuti akuda zvekuti ndichishandira vana vake, ndokumusiya kwandakaita. We just date for few months. Chimwe chakamutyisa ndakamuti hande kumatest if you want deep friendship. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I'm hoping kuti mukoma vaya vachadzoka zvekare vainge vachiti hanzi havachadi kuona chinonzi mukadzi wekuzimu pamberi pavo nekuda kwezvavakasangana nazvo. So ava vahanzvadzi vedu zvekare ngatitaurei navo mucomment section. Kune avo vanenge vachiti ivo vanobatsira,
you can come to my inbox and you tell me kuti munobatsira sei, uye if you are really honest, then vanhu vanobva vauyawo testing kuti zveshuwa kwamuri zvinokwanisa kuita here, vachizoyawo nemaresults pano. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashe, ndakarombawo ndokubva ndazowana zvivindi zvekuchekeresa sekuru hanzvadzi yaamai, last born in the family in which my mom was born into. Kwamanashi amai vangu vakachema parufu rwasekuru zvekuti kana ndega ndakasvikawo pakuyeredza misodzi. So handizivi kana paripo pandakakanganisa mhiko dzacho, but sekuru vacho vakatongonditi there is no problem as long as vakafa. Hanzi ndakatozadzikisa mhiko, but mari yacho handisi kumboiona. Ndakarombeswawo neimwe n'anga yemuno muSouth Africa yechizulu kunoku kuDurban. Mukomanashi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoona kamwe kamudhara kemazindebvu kanenge kari kapfupi kupfupi ndokaizotanga kundipa mari, but mukoma, I am still waiting. Kana mari handina, ipapapa ndakatobva mukutopona murutsva mushure mekunge ndasungwa nemapurisa. Saka pane vamwewo vakangoita musikanzwa ndokubva vavhura chidhoo chiya chepavheni ndokubva tatobuda paya tichitiza. Saka handizivi zvimwe kuda ndakachengetedzwa nacho chikwambo chacho ichocho. Who knows? I don't know. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa kani pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.